andipa kuti waifana kurana varume 10 pamaitotanga vaitokudzera kuti unofana kurana varume 10 kana kuti unozozviona wamo kuti kana kuti zvinozokudza kuti iwe isusu tinoda kuti urane nevarume vakati because normally takagara tiri tuso ndokuti uona kandoda kuti titi mari apa patinofana kurana nevarume 10 iwewe as a normal human being unoziva kuti 10 vakawandisa saka unopinda sei kuti uzozviti unopinda uchiziva here kuti 10 kana kuti unozoziva watoomo kuti masipema atiri kuda ndeevarume 10 vakasiyana siyana. Ndichitanga pandataura kuti ndiri kugana ndaenda kupati takangonzi rara nevarume 2 pazuva ndo matangira zvakaita but mukufamba kwenguva vakati vachiwedzera namba pampacho vakatanga vachiti 2 pamwe pacho ndokuzotanga vachiita vaite 4 kuti mari iwande then pekupedzesera pechi 3 vakazonditi unofanira kurara nevarume 10 uchitwa izvozvo kunzi 10 iwo wega wakati chi zvakandiremera kuti ndizvitambire uye zvakandirwadza semunhukadzi zvakandirwadzisa zvacho zvekutodaro asi ndoda kungotaura ndakashinga nenyaya yekuti ndakanga ndatopinda mazviri pakanga pasina kudzokera shure. Unoziva kuti chiyanzvadzi vamwe vanhu even katonti vari munomwe vanogona kuti nyaya yako idhirama vangotaura zvautaura izvi hazviitiki izvi tingavakonvinze sei kuti uchapupu hwako uyu ndewechokwadi? Kutaura chokwadi zvinhu zviriko ndakamira pano zvinhu zvekuti zviri kundirwadza uye zviri kundiremera chiri kuita kuti ndirambe ndichiuya kuna sekuru inyaya yekuti sezvandakataura panhengo yangu yemukati paiva neshiri yandataura kuti ndiyo yaindibhururudza. Shiri iyi kubva kwayakaita handina kuona isaonekwa nemunhu physically asi kubva kwayakaita ndakaita chironda zvekuti dai ndaigona kuratidzai but inhengo yemukati ndakaita chironda ichi chiri kundirwadza asi nokuti rubatsiro rwandiri kuwana pano ndiri kuwana rubatsiro rwekuti ndikwanise kugeza chironda ichi nekuzora mafuta ndakapiwa nasekuru kuti chironda ichi chiite chiri nani. Hazvisi nyore kuti unge uri pandiri. Ndamuregedza musana ndamuregedza ataya kuburuka seshiri mamurambidza traya kani ndamuregedza. Msiamuraso kadzire mishomshomuka dzongera pakita tishira inga totedza upenyu hwomunhu plus isusu hatitore zvinhu zvemunhu but haizoparara here yake kana kuti ngati yari mankwala olait tikati kana uri uloyi hauparare kana wabvisiwa inofanira kutoparara neshikonzoto munzira dzaikapfuma inobatika nemaoko eti dapfuma inobatika ari kunyepa kuti hatakurapisa amai iye ndiye achikwadza amai autonyepa kuti ndairapisa amai ari achitokwadza amai wake momvera apa chimene chikupasa so kuti ndivhiringike chifukwa chokuti pakali panapa ngati tiri kuita so timayankhula ngati toyankhula feya koma machini amalova pafupi kupishira kuti takumana ndi asikana oipa ngati avasopa hanzi kana tasangana navanhu vakaita serava mudzimu unenge uchida kutoti ubva wapedza basa racho rese
chifukwa chakuti pamene wabwera zimangokagwirana so imakhala ngati magnet so pano pangobuya zvinoita kunge magnet kungosanganidzana chete zvinobva zvatoita magnet so pano ndi chifukwa chake tikuyankhula kuti zipamenepa tifuna muchosana andimazona nzala izi andinoda kubvisa nzwara idzi eti ndizikhala muno tikonza naso ntchito hanzi dzikusala muno kufa kwa business lake koma kuliko bwino kuti iye mwine kusasale ndipo kudya bichani koma makamaka zakutenga amuna powers saonekere hanzi izvo zvokutora varume simba izvo tikuda kuzvipedza business kana raparara akasara achingowanawo kudya ndizvo haadzodzokerera resekuru futi kuno iyayi chimzimi anange naso zifuna mwana hanzi haachazvida anange nosafuna akazvipinda nekusaziva sekuru vanenge vasingaziviri vanhu anali mwana ng'ono nthawi zimene zikuonekera hanzi zvikuoneka kuti anga ari mwana mudiki naiwe chii chakaitika chimbotiudzawo zvekutaura nasekuru izvi wakapinda sei musatanism wakapinda sei zvauita zvokutora masipemu chakachamukasisaisako chii chakaitika kuchikoro kugana wangana kuchikoro kugana so shamwari yangu ndava neproblem ndakashaiwa mari yekuti ndinyore maexams pafirst semester yangu so shamwari yangu yakabva yanditi nokwanisa kundibatsira takaenda kwaitwa pati pana ndisiyo ndekupo ndokwazvakatangira so kupati ikoko taipa zvakasiyana-siyana mabracelet marings zvakawanda-wanda so patakapiwa zvinhu izvizvi at first pati takatanga kuita taingonzi munofanira kugara makazvipfeka nguva dzese munofanira kuzvisiya so patakazobva kupati yekutanga pataigara takazvipfeka taiona varume vakasiyana-siyana vaizongerekana vakungouya vachitipa mari takatanga kunakidzwa nazvo patazoenda kune mipati yechituru nyaya kuti tata kunakidzwa nezvaitika takava tavakumbira kuti mari yedu yataiwana kune vana ava iwedzere isatipe mari shoma. Maikumbira kunani? Takakumbira kune chimwe hatizivi kuti chii chaivapo chaita kunge chishiri. Hapana noziva tichakaita sei. Maichikumbirira muri pai, chinogara pai. Izvozvo handikwanise kutaura. Tinotya uraiwa, tinotya vakutozviziva so. Vasekuru vari muno vati vanokubatsira. Uraiwa. Alright. Ndobva machikumbira ndobva chati chii? Pane zvavakaita tikwanise kuzvitaura. Takazongomuka mangwana makuseni. Munhu wese aipa nengwe yese yedu yese yakanga yane chinhu chinenge chishiri. Ndozvanga zvakaitika. Saka tasisakwanise isusu kuzvikontrola. Tikatarisa murume wese watinenge tatarisa aibva angoti chivawo. Zvakaitika. Ndobva wazodzoka kuZimbabwe? Takatosiyira chikoro panzira nokuti chikoro chechina what was the use yekuima machienda kuchikoro ini ndanga ndangobata mari yakawanda saka ndasiya chikoro chibva ndazodzoka kuZimbabwe. Saka vabereki vachikuona vachiita mari vanoti chii? Amai vangu vanofunga kuti kuchikoro kwandakaenda ndakasvika ndakavanyepera ndakasvika ndikabva ndangowana basa ndakasipa kuti ndipe mari ndiwane mari. Zvakaitika. Saka vanofungidza kuti chikoro wakapedza? Zvechikoro vanozviziva kuti handina kupedza ndakagumira kunadzira. Asi ndakavaudza kuti ndakabva ndawana basa rakandipa mari ndichibva ndaona kuti chikoro chachisina basa. Okay. Saka muno muZimbabwe muri vangani?
izvozvo handikwanisi kutaura. Taura. Izvezvo handisati ndakukwanisa kuzvitaura. ngomemera pichano saangatezonzerero Apedze zvese nhasi. Handiti. siku rake ndirokura chifo chakuti pane chiriyo ikulu Alright. chakaita musoro ndokala kumunyendo kune kumanje. Saka iwewe uruda kuzvisiya here kuti urarame upenyu husina zvinhu izvi? Ndakuda kuzvisiya, ndakatraya kwakawanda. Ndashamisika kuti vandibata nhasi. Pese pandaienda vanga vasingazvibati. Ndaitosvika ndikangotarisa vanenge varipo. Ndaibva vatotanga kutondida, ndaitozobva ndarara nevanhu vachona varume vese vanenge varipo. Kana paine vakadzi ndaitozvizosiya vakupopotedzana nevanhu vavo. Yeah. Apo une makore mangana? Tine makore 28. Saka zvinhu zvawakaakwaya nekuda kwemari idzodzidzi uchaita sei nazvo? Handina basa nazvo, handirari nezvinhu izvi. Zvinoda maspenzi akawanda. Saka kana uchita urare kutaura kuti unenge uchitsvaga varume? Ndinotofanira kuramba ndichitsvaga varume. Ndikasatsvaga varume zvinondinetsa usiku hwese handirari. Zvinenge zvichikunetsa sei? Izvozvo handisati ndakwanisa kuzvitaura. Zvinonetsa. Saka pazuva unofanira kurara nevarume vangani? Pazuva ndinofanira kupfuura 10. Haurare zveshuwa. Haurare because 10. Saka paCovid apa mairarama sei umwe mabhawa akavharwa? Sezvandataura chinhu chichishiya pandiri but handisati ndakuzvikwanisa kuzvitaura. Dzimwe dzenguva ndaitoenda kunyika ndisingazivi. Saka icho chimaki chiri panhengo yako chichingoripo nanhasi? Varume vanotochiona iwe ndiwe ndonongochiona wega nemaziso ako? Tini ndinokwanisa kuchiona, vanhu vese vanokwanisa kuchiona. Saka shamwari yako akakuti yatitezve muganane nekati muZimbabwe? Handikwanisi kutaura kwaanobva zvakare. Alright, I'm just... Kala pasi manje uya kala pasi iwe